Chitungwiza Church of Christ. Ndakutenda Mwari muzuva ranhasi nemukana wakanapa tinonga tinopiwa sema youth kuti tisvike panguva yakanapa tinoparidza shoko raMwari. The last time yandakamira panapa ndakasvika panguva yekumisplace mharidzo yangu ndikashiya kuti ndaisa pai, but this time ndendo yandakarongeka mbijani. Foni yangu haidzime. Takumbirawo vatinofanira tiverengere Matthew chapter number 26. Matthew chapter number 26, verse number 37 kusvika pa41. Matthew chapter number 26. Tichaverenga verse number 37 kusvika pa41. Akatora Petro nevanakomana vaZebhedhi vaviri akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Garai pano murinde neni. Akapfuurira mberi zvishomanene akawira pasi nechiso chake akanyengetera achiti, Baba wangu, kana zvichibvira, mukombe uyu ngaupfuure kwandiri. Kunyange zvakadaro kurege kuva kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Akaenda kuvadzidzi akawana vavata. Akati kuna Petro, makanga musingagoni seiko kurinda neni nguva imwe chete? Rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuedzwa. Mweya unoda hawo, asi nyama haine simba. Amen. Nerimwe ramazura ndakati ndakagara pasi ndichiverenga shoko. Ndakaverenga Matthew chapter number 26 yese. Ndakaitarisa ichapter yakandinakidza, ichapter yakandifadza, ichapter yekuti ndakadzidza zvakawanda. Ndichida kulinka neupenyu hwedu. Chinhu chese chinonakidza chakunopera. Kune vanoona bhora tinoziva kuti last 10 minutes ndo panotambwa bhora. Kune vanoona mamovie tinoziva kuti last fight yemovie ndo inonakidza nokuti ndo panorohwa munhu chaizvo. Jesu Kristu akati ane vadzidzi vake. Matthew chapter number 26 tinoverenga tiri paloti apa ndo patinonyanya kuifurastireka. Takatarisa Matthew chapter number 26 tinoona Jesu anoti akagara navadzidzi vake, vanomedura, vanodya chingwa, vanonamata, vanoimba. Vadzidzi vacho vangu vanoratidzwa zvinhu chavangu zvizvi zvinoitika kumberi. Tikatarisa Matthew chapter number 26 ndo imwe yemachapters inotiratidza anonzi ma-instant prophecies kana chida kutarisa. For example, Peter akaudzwa kuti uchandiramba, ende usiku yaona kupera akabva amuramba zveshuwa Jesu. Matthew chapter number 26 ndinoifarira nekuti inotidzidzisa zvakasiyana siyana mukati meupenyu. Kunyange panguva ino yatiri, tinoona kuti tinoverenga paverse number 37 kusvika pa41. Tinoona Jesu akati apedza kumedura nevadzidzi vake, akasvika panguva yekusarudza pakati pevadzidzi vake papo, akatora vaviri vanenge vatatu kuti vasvike panguva yekuenda kunonamata muGetsemane. Pakati pevanhu apa pakanga pana Peter. Akatorwa akanzi hanje tinonamata tiri muGetsemane. Asi chinondirwadza ndechekuti out of the 12 pane vashoma vakasarudzwa. Pavashoma ivo vakanga vasarudzwa handizive kuti Jesu vakanga vatarisei, handizive kuti chavakanga vafarira pana Peter. Pamwe vakanga vaona kuti achazoidzwa usiku ihwohwo, pamwe vakanga vaona kuti aiwa uyu ndiye mukomana akafamba neni kwemakore 3 achinamata neni zvakasimba, regai ndinonamata naye kekupedzisira. Hatiziye reason why akasarudza vanhu ivavo. Ndakati ndakatarisa sangano repachitungwiza, ndakazifananidza nevadzidzi. Ndikati takawanda, pamwe tiri tese tiri 12. Asi pa12 hwedu pane vatatu vanogona kusarudzwa kuti vanogona kuramba vachishanda naMwari. Amen. Pamwe muzuva ranhasi ndiwe one of those people. Ndakati ndada kufunga kuti Peter aisaziva kukosha here kwake tanguva iyi. Peter aisaziva kuti Jesu Kristu vachasvika panguva yekupandukirwa here usiku uyu. Nokuti tikatesa kumashure, Jesu vakanga vataura vakati, pakati penyu pane mumwe wenyu achandipandukira. Muzuva ranhasi achauya nemasoja, osvika panguva yekuwandwa anondinongedzera
kuti ava ndivo ishe vatefamba navo vachiparidza shoko svike panguva yekuvatora musvike panguva yekuvauraya. Ini ndinofunga dai ndandirini Peter ndeiramba ndakamuka nokuti ndaiziva kuti pamwe ndiwo malast moments angu ndina ishe wangu Jesu Kristu, but vakasvika panguva yekurara. Ndichida kuzvilinga neupenyu hwatinotarisa. Ndakatarisa mbuya kumunda vane maprograms avanofarira paTV zvikuru kwazvo. Pane program inonzi Imbeu, kana pane vanoionawo havana chavanoona asi vanoifarira. Ndakatarisa ndikati dzimweni dzenguva vanenge vaswera kubasa, painozotanga kuma9 meno hafu 9 meno nguva dzainotanga ivo vanenge varara zvavo kudhara vakagara pasofa, vanozomuka na 9:28 yakupera na 1/2 vakuvhunduka kuti ko yatopera. Saka ndakatarisa ndikaona ndikati nyama yedu inyama inoneta, nyama yedu inyama inoda kuzorora. That's how we were created by God. Takasikwa takadaro, tiri vanhu vanoda kuzorora, tiri vanhu vanoda kuti kana tashanda tisvike panguva yekuzorora. Tinotarisa Jesu akasvika pakuzoka vadzidzi vake akavaudza akati matadza kungomira 1 hour chete, only an hour yokuti tinamati. Takatarisa pavhesi iyoyo handina kuona vadzidzi vachipindura, asi ndinoona Jesu achitaura achiti zweni, mweya unoda asi nyama yakaneta. Ndakatarisa scenario iyoyo ndakada kuilinga neupenyu hwedu hwatinorarama semaKristu, kuti kazhinji kationekwa kuti tinodadzwa katinodanwa naishe wedu Jesu Kristu, mweya uchida asi nyama yakaneta. Mwari vasibatsira muzora nhasi patisange changwa kuti tinodzidza ipapa tikwanise kuwanikwa kuti tinofunga kuti kangani kataonekwa kuti tinodanwa naishe wedu Jesu Kristu, katakaedza kuwanikwa kuti tinoramba takamuka asi kuwanikwa kuti tinokundikana. Galatians chapter number 5 verse number 16. Galatians chapter number 5 verse number 16. Galatia chapter number 5 verse number 16. Zvino ndinoti fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama, nokuti nyama inochiva ichirwa nomweya, nomweya unochiva nemweya uchirwa nenyama. Amen. Mupenyu hwedu hwechikristu dzimweni dzenguva tiri kusvika panguva yekuti tinorara. Kana tichiti kurara handisi kutaura kuti chikuandika titi tinosvika panguva yekurara hope, asi dzimweni dzenguva tinosvika pakurara panguva yekuti tinosvika panguva yekukanganwa zvinhu zvakakosha mukati mekurarama. Tinokuanga kuti tinokanganwa zvinhu zvinotiswededza pedyo naMwari. Tinosvika panguva yekukanganwa kuti Mwari vedu vanotida ende vanoda kufamba nesu misi nenguva. Kana takatarisa, kana munhu achinzi akarara, ndiri mwana mudiki ndandine nharo tisingaiti, ndaiti ndakagara pasofa kakawanda vabereki vangu pavenduzoti muka unorara, ndati aiwa ndakamuka. Kunyange ndakarara hamenoti stage inopfuura nemwana wese handizive kana kuti ndina ndakaoma musoro, asi kazhinji katinonzi muka unorara obva kuti aiwa ini ndakamuka, ndiri kutoziva zvandiri kuita. Tinotoita nharo zvakafanana nepachikristu. Kurara kunotivhiringidza zvakawanda. Kune vamwe vanoita sleepwalking, kune vamwe vanoita sleep talking, kune vamwe vanoita sleep thinking. Kana takarara hatina control over anything. Ndakambozvibvunza ndikashoti kana ndakarara inini chii chinenge chichiitika, ndiani ari kutungamira mukati meupenyu hwangu. Dzimweni dzenguva kana vari vana diki vanogona kutorara kusvika panguva yekuti vanogona kutototesa magumbezi nekuti akarara. Mukati meupenyu hwedu semaKristu, patiri kurara chii chiri kuvhiringidzika? Patiri kurara, kana chiti kurara ndambotora ndikati asi kurara hope. Zvakafanira kunonzi vakonzo kana vatinofa, amen, munogona kubonzi kubasa, musarare pabasa choro makamuka. Vapuradza mukatorara pabasa hapana munhu anoyazotenga, asi mune makamuka
my brother vanogona kuti musarere pabasa asi makamuka. Kurara kunotivhiringidza zvinhu zvakawanda. SeMaKristu ngatiwane kuti tinogara takamuka. Let's get focused. Let's not sleep. Rimwe zuva ndakati ndakagara mukombi kwakwe nemumwe mukadzi nemumwe murume vanga vakagara kumashure kwesiti randa ndakagara ndiri pamberi pavo. Ndakanzwa vachitaura nyaya yavo conversation. Zvikanzi nemukadzi wacho wawanga uchiti Rati ndiani? Zvikanzi Rati ndiani handimuziye. Zvikanzi iwo saka iwo kana paunenge wakararewo wanga uchingoti Rati ndiani? Munhu wese anga ari mukombi akanyarara kuti zii. Akada kuti amirire kuti anzwe kuti mhinduro yemurume achati chii. Murume akapindura mhinduro yakafadza munhu wese. Ndopakazotanga kuseka munhu nesapedza taura. Akati vangani vanhu vawakarota vausingazivi. Ini ndini munhu aita sei kuti ndiwanikwe ndinoziva kuti Rati ndiani wandakarota nezuro ndiri kuhope. Mupenyu hwatinorarama maKristu, dzimweni dzenguva tikafamba takarara tinosvika pakutaura zvinhu zvisirizvo. Unoshaya kuti munhu zvaakutaura ndezvechikristu here kana kuti haasi muKristu, nenyaya kuti akarara pakunamata. Kana ukarara pakunamata, mweya mutsvene unotiza pedyo newe. Pita akanga audzwa naJesu kuti usiku hwanhasi uchasvika panguva yekundipandukira. Aizviziva, asi akasvika panguva yekurara. Kazhinji katinoonekwa tichinodzoreredzwa neshoko. Kazhinji shoko parinotitsiura kuti zvatinotaura ngazvive zvinovaka. Asi dzimweni dzenguva tinosvika panguva yekurara totaura zvinhu takarara semaKristu. Mashoko atinotaura akuwanikwa ari anoparidza shoko raMwari here kana kuti akusvika panguva yepanguva anoparadza vanhu. Dai Mwari vatibatsira muzuva ranhasi. Tasvika panguva yekuti tinokwanisa kusvika panguva yekumuka. Tamuka tofamba naMwari, Mwari vachititungamira. Tichitesa mubhuku raMatthew chapter number 26 ratikudzidza nezvaro muzuva ranhasi. Tinoona kuti Jesu paakadzoka achimusa vadzidzi vake, he realized kuti vadzidzi vaneta, akavasiya vakarara. Dzimweni dzenguva mbuya kumunda nambopa example yavo. Vanogona kurara vachitemba kuti next morning ndinoona next episode yandakamisa nezuro. Asi isu semaKristu, mukana wekuti tizodzoka kuna Mwari kana tichinge tafa tararama upenyu hwekuti takarara hauwaniki. Tine upenyu hwanu hwatinorarama. Upenyu hwanu hwatinoraramira kuti tifadze Ishe. Upenyu hwanu hwatinorarama kuti tirarame tichitungamirwa nemweya mutsvene. Galatians chapter number 5 verse number 16 yasvika panguva yekonoreverera. Zvikanzi hatiwanikwe kuti tinorwa nenyama neropa. Tinofanira kugara tine mweya mutsvene unotitungamira. Mwari ngavatibatsire muzuva ranhasi. Tikaverenga tichidzika vatinofanira kuverenga muchidzika kubva pa16 pamagumisira pana Galatians chapter number 5. Zvino tinoti fambai mumweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Nokuti nyama inochiva ichirwa nomweya, nomweya uchirwa nenyama. Nokuti izvi zvinorwisana kuti murege kuita zvamunoda. Asi kana muchitungamirirwa nomweya, hamuzi pasi pomurayiro. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere. Ndoramatende. Mukamirira ipapo zvakanaka. Takatarisa kurarama kwedu kwatinoita semaKristu. Tiri pakurwa hondo. Hondo yatiri kurwa haisi hondo yatinorwa nenyama neropa, asi hondo yatinorwa naSatani. Satani takamutarisa munhu ane simba. Kana chida muti munhu ameno tingamuti chii? Hatingati munhu.
Satani ane simba rekutiparadza. Satani ane simba rekutinyengedza. Tikatesa mubhuku raJobho, Jobho asati atemptwa tinoona kuti zvinonzi Satani aifamba panyika achidzvova achitsvaga wanga paradzi. Akaonekwa anosangana nemuranda Jobho, akaona kuti aiwa Jobho akarurama zvakare munhu anoda Mwari chaizvo. Asi akasvika panguva yekukumbira Mwari kuti ndinokumbirawo kuti ndimbotamba naJobho. Vadzidzi vakasarudzwa naJesu vari vatatu. Isu sesangano takaonekwa kuti tinosarudzwa kubviswa munyika. Tinoonekwa kuti tipinde muchechino musangano rino tifambe nenzira dzinoda Mwari. It's a privilege yatinayo isina kuwanikwa nemumwe munhu wese. Shoko rakasvika kwatiri, shoko tikarinzwa. Tinotarisirwa kuti tifambe tichirarama upenyu hwakarurama. Kana tichinge tafamba upenyu hwakarurama, zvinopa Satani manyukunyuku kuti asvike panguva chero yekunokumbira Mwari. Kuti Mwari ndinokumbirawo ndimbotamba namukoma tafadzwa nekuti vanyanya kururama. Asi kana tichinge tadanwa tikabvumidza Satani kuti tirarame kuburikidza nenyama, tinosvika panguva yepanguva tichinorarama tisina mweya mutsvene. Dai Pita akaramba akamuka achinamata, dzimweni dzenguva pamwe dai asina kupandukira Jesu. Muzora nhasi kuti tisvike panguva yekuzvibvunza kuti kangani katikasangana nemuyedzo tikatadza kuikurira nekuti hatisi kugara tiri munashe. Dzimweni dzenguva muyedzo yekuti kurira nekuti tiri kugara takarara pakunamata. Dai taedza nepese patinogona napo kuti tirambe tichirangarira kuti Ishe wedu vanotida uye vanoda kuti tirambe tigare tiri mavari. Nekuti mavari ndo matinowana ruponeso ende ndo matinowana ushe hwekudenga. Pane umwe mutauro aitaura achiti zvoni hanzi ukoona usati wakusangana nematambudziko usati watsvukira. Achipa example yemango. Achiti hanzi kana mango iri yegreen haifi yakakandirwa matombo. Asi kana ichinge yatsvukirira, aiwa matombo anowanda zvikuru. Iwe kana uchinge watsvukirira semuKristu, kana uchinge wakufamba nzira dzakarurama, kana uchigara wakamuka, aiwa matombo anowanda. Ndandarangarira kumba kwedu kwakune kamwe kamango kakari kapfupi patikachipurisa mango dzinonaka. Taitoti dzichiri dzegreen waitotora peni wotoinyora zita rako. Nekuti ukasadaro waitosvika yatuturwa kudhara semaplezi nemaKristu. Satani anoda vakatsvukira. Satani anoda vanoziva zvavanoita. Ende kana tichinge takarara, hondo yacho hatiiwini. Zvakashata tinozviziya. Ndikadotanga kuzvinomenedza, dzimweni dzomwa ndinosiya zvakashata zvinoitwa navakuru. Asi ivo vanozviziva. Shoko raMwari tinoriziva. Takaonekwa kuti tinodedzwa musangano raKristu. Tikasvika panguva yekubhabhatidzwa, tikatora nzira yakanaka yekufamba nayo. Chasara ndechekuti titsungirire kusvika paawa yekupedzisira. Chasara ndechekuti timuke kana tichinge takarara. Patakarara tinopaziva, patikufanira kumuka tinopaziva. Dai Mwari wabatsira kurengwa kweshoko raMuzora nhasi. Amen. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi. Ndinopindira pamufakose Church of Christ. Maita basa nekutipa nguva yenyu kwese kwamungave muri. Kumabasa, mumakombi nemudzimba. Makasununguka kutumira this recording to all your loved ones. Chitungwiza Church of Christ.